Ukasangwara unogona kufa uri murombo iwe une connection nevanhu vari rich, iwe une link nevanhu vane mari. Guys, ukasangwara unogona kufa uri murombo. Chandinoda kuudza ndechekuti ziva zvekutaura kana wasangana nevanhu ivavo. Ziva mashoko ekutaura kana wasangana navo, kwete kungoti wangosangana navo wangofunga kuti toita sei boss kuti tindofara. Ende maenda kundofara ikoko, iwewe chako kungo ndione uchitumwa kundotenga doro, ndione uchitumwa kutakura zvimakula box zvemaice zvezve, ndo chako chete chaune uchitumwa izvozvozvo. Saka iwe chandinoda kuudza ndechekuti ziva zvokutaura nevanhu vako ivo vaunoti vaune connection navo, vanhu vane mari, kuti uitewo mari dzako. Kuvabvunzawo kuti ko makaita sei kuti musvike pamuri apa, ndodawo kusvikawo stage iyoyo yamuri, kwete kuti unozongofunga munhu wako yeye ane mari wakuda kuenda kundofara, kana kuti akuti hande tindodi tindofara. Ndopaunofanira kumubatirawo ipapo kuti azi boss, ko izvi makazviita sei, ndipinzewo muchi madeal enyu awo emari, kana kuti ndionese kuti ndoitawo sei ndiitewo chi ndiitewo mari, pane kuti une uchida kungotaura zvekungofara chete, zvekundodhakwa, kundomwa, mapati, chichii. Taura zvinhu zvine musoro zvekuti uitewo mari. Ndo pandiri kuti ukasangwara unogona kufa uri murombo iwe une connection nevanhu vane mari. Ndo mashoko andinawo nhasi. Thank you.